Saka zvinhu zviri kundishungurudza muri yeZimbabwe. Nezvi ndikunzwa kuti vari kufamba kwakawanda, vari kupinda makawanda munganga umu. Haikona kutaura, vari kufamba munganga. Inini ndine mwana akafa, akatorova kamwana. Nyaya yangu yongoti tsiku iri kutsikwa sei kuti ndoda kuti nyaya yangu ibude pachena. Nyaya yangu ngaibude pachena. Nikuda kwokuti uyu mwana kakafa aachadzoka zvachose. Ava vakutofema, vakutojya sadza kumba vachifamba vachiita zvavanoda, vachindishungurudza. Inini vari kundishungurudza. Vari kundishungurudzirei? Ivo vangafari havo vari kunze vachiita zvavari kuita nezvavari kuita, vachienda kwese kwavari kuenda. Tinenge tichikunzwa kwese kwamunenge muchienda. Asi uyu mwana kungofa kuti fi. Zvokuti imimi muchafara kuti kudii. Ngavaite stereki zvavari kuita izvozvo. Asi tinenge tichazozviona magumo azvo. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe chishuwo chedu tiri kukurudzirai kuti muite subscribe. Tatove pedyo nekusvika 100,000 subscribers. Udzanai musubscribe kuti Destiny TV muri yedu irambe ichikura. Munyaya yakarwadza vazhinji, mwanasikana Ruvimbo aive nemakore 16 akafa achishungurudzwa, achirohwa mumaoko astepfather vake nehanzvadzi astepfather nemuvakidzani nemamwe mapurisa akazenge adeedzwawo. Nyaya iyi yakarwadza vazhinji. Vanhu ava vari 5 vakasungwa, asi chanyanyorwadza iko zvino mai vaRuvimbo vachitaura vakanzwa kunzi vanhu vese ivavo vava panze, vava kufamba nekuda kwekuti zviri kunzi vakapiwa bail. Mungatiudzere musi warohwa mwana kuti mimi makazvinzwa sei, dzaive nguvai, munhu akakufonerai aikudza kuti zviri kufamba sei? Munhu akandifonera, ndakafonerwa nababa stepfather, ndivo vakatanga kundifonera. Dzaive kuma past 5. Vandifonera ndokubva vanditi mwana wako aba mari. Ndikati aba mari yani? Zvikanzi aba mari yatete. Ndikati mari zvikanzi $100. Ndikati $100 yacho yaive pai ende uye aenda ikoko achinoitei. Ofuichi inini ndakataura ndichiti andidi mwana anoenda kumaraini. Ende andidi mwana anofamba kubva pamba achienda kumaraini. Ambe ngaenda kunotsvagei zvekutaura ina andidi. Ndobva vanditi manje atoba mari. Saka nguva iyoyo vachitaura nini kwaitenge kune ruzha rwokuratidza kuti pari kutoita noise, pane vanhu vakatowandisa vari ipapo. Saka ndokubva ndati chipai mwana foni nditaure naye. Mwana akabva apiwa foni. Apiwa foni ndopandakabvunza mwana kuti mwana chii chaitika kuti usvike pakutora mari? Mari watora here? Akati mama ndina kutora mari. Chinhu chaakakwanisa kutaura nini Ruvimbo, akataura nini achingoti mama ndafa, ndarohwa zvisingaite, ndafa achibva. Saka panguva iyoyo ndopandakabva ndabvunza kuti kwatete wanga waenda kunotsvagei? Vakabva vamubvutira foni ichibva yatokatwa. Zvadaro yakatwa kudaro ndokubva munin'ina wangu azofona zvakare ndokumubvunza kuti nyaya yandanzwa iyi zvafamba sei? Ndokubva vakutaura kuti aba mari yatete kuzodidi, zvaingoitwa majambo kuti tinyatsoziva straight chaiyo yenyaya. Pakanga pasina straight chaiyo nekuti vaita zvezvekuti vanga vasingade kuti mwana ataure nesu. Asi kubva ipapo handina kuzombobvira ndakataura nemwana kusvika ndazongoudzwa kunzi mwana ashaya. Manzwa imimi zviri kunzi mwana aba mari. Tinoziva saamai unenge uchiziva mwana wako, timogona kutoshamisika kuti azviita here zvishuwa, azozoti pamwe mwana haarambirwi. Imimi muri kunzwa kuti mwana aba mari. Ndezvipi zvekuti makaedzawo imimi kutaura navo kana kuti kupromisa kuti inini ndichaita izvi kana muri kuti mwana aba mari? Vazofona pichitu ipapo ndopandakati chipai tete nditaure navo. Vakabva vapa tete foni. Ndokubva ndataura natete. Tete, zvafamba sei? Zvikanzi mwana wenyu aba mari. Ndamuti atsvaire mumba mangu. Saka atsvaira mumba mangu ndopatora mari yangu. Ndobva ndaishaya. Ndikati nigirini alright, kana maishaya mari tete zveshokwadi, inini regai ndiuye. Since inini ndagara ndiri kuya ndiri paoff. Saka ndinouya totaurirana ndokudzosera mari yenyu. Mari yacho nditori nayo. Ndomapindura ndakaita, mari nditori nayo. Ndoya ndokupai mari. Ndichinyatsonzwisisa nyaya yacho kuti yafamba sei. Ichibva yakatwa foni handina kuzotaura nawo. Stepfather vatiri kutaura nezvavo panapa, mune vana vangani navo? Manga muine ukama hwakamira sei imimi natete? Inini nemurume uyu ndine vana 3 nemurume uyu
vakomana vaviri nemusikana 1. Kamusikana ndo kadiki diki kane 4 years, ndo kamusikana ndo kekupedzisira nemurume uyu. Ukama hwangu hwandinaho nemurume uyu, ndingati mwana anova ndiye Ruvimbo akanga vasiri baba wake avo. Inini ndakatoroorwa ndina Ruvimbo, saka ndaroorwa ndina Ruvimbo ndokubva tatogara nemurume uyu. Panga pasina kana problem yekuti ndaiti panooneka chimwe chinhu kana kuti nditi vane kunzvenga kwavaindiita ndisipo sinzi nemunhu ndainge chigara ndisipo, kazhinji ndo vaigara nevana. Ndanga ndisina kana tarisiro yekuti ndaiti ndinofungira murume uyu kuti anondisvitsa pastage. Manga magara naye makore mangani? Ndofunga takagara kubva 2013 ndichigara nemurume uyu, kubva 2013 pakafa baba vevana, 2013 kusvika 2024 ndichigara nemurume uyu. Handina mbobvira ndamboona kuti akati mwana azodai kana kuti azodai, ninganyepe, handina mbobvira ndaona izvozvo. Asi kana pane kumwe kuhwanda kwaaita ndisipo, aiita zvaaita ndisipo, handizive kuti pane chimwe here chaaita. Sinzi vana kana ndikaenda handaina kana chandaiona, kana kuti vana vandiudzewo kuti daddy vanozodai, hapana kana chandaiona. But semunhu wemurume anoita sei, anombovhundukawo ombodii izvozvo zvaiitika zvechokwadi zvekuti vaitorova vana kuti mwana azondiitira zvakati azoita zvakati, vairova vana. But zvekuti nditi ngafungira kuti ndakaona inini, ende panguva yakatoita kutoti mwana uyu auye mumaoko mangu, kuti agare mumaoko mangu, mwana uyu aigara kwambuya vake kwaMurewa, ndokwaigara. Aigara kwambuya vake, ambuya vake ndokubva vabva vachienda kuZambia, vatorwa nemwana wavo vari kuZambia. Ndokubva vati chiuyai mutore mwana ndokubva atorwa naTete, hanzvadzi yemurume wangu akashayawo. Ndobva vandifonera vakati uyai chiuyai mutore mwana gogo havasisiko. Zvechokwadi ndakasumuka inini ndikaenda ndokanotora mwana kuno kwaHarare. Ndatora mwana ndobva ndauya naye. Murume ndakatomuudza zvakanaka. Ndakunotora mwana, nyaya yacho zvanzi zvakadai. Akati aiwa hapana chakaipa, torai mwana agare pamwe chete nevamwe. Zvechokwadi ndakatora mwana tikagara naye pamwe chete nevamwe. Kubva ipapo ndichingogara naye kusvika mwana achiendeswa kuchikoro, achienda kuchikoro kusvika parizvino anga achingoenda kuchikoro. Mwana tingogara naye, tingori naye, haana zombobvira akadzokera kupi kwaMurewa. Zvekuti imimi Ruvimbo hapana pamakambofungidzira kuti haasi kugara zvakanaka nababa ava, kana kuti iye Ruvimbo haana kana chaakambokuudza iwo magariro akanga achiita? Haana kana chimwe chinhu chaakambotombotaura kana 1, kana kutondiudza kuti mama pane zvakadai. Nyaya yaitoitika iproblem yekutoti aigona kutoniuyawo ndiudza kuti mama ndeti nhasi havana kurara kuno kumba, ndeti musi wakati mama vakakunyeperai paipa, vakafona vachitaura kuti ndarara kumba, but havana kurarako kumba. Mhino kuti vakarara kupi, inini ndikada kuti ndivabvunze vanobva vanida kundirova. Saka ndonyaya chete yavaikwanisa kutaura nini. Mama pamwe pacho taizoshaya muriwo, ndeti vanenge vasipo. Ndaizoenda ndonotsvaga muriwo kwana gogo, ndobva ipapo ndoenda kana kuma next door ndotsvaga muriwo. Ndo zvinhu zvaingokwanisa kundiudza kuti andiudze kuti mama ndeti vazondidai kana kuti zvazodai, handina chakadai. Ruvimbo chakanga chatoo chimhandara, akanga ayaruka, nekuti ukanzwa munhu achinzi uya unditsvairire mumba zvikuru kuti anotogona kutsvaira mumba macho. Akanga ane makore mangani Ruvimbo? Nekuti tiri kuona kuti muri kuti mimi aitoti ndakamboshaya muriwo ndikazotsvaga muriwo, kureva kuti aitobikira nevadiki kwaari ava. Akanga akura sei Ruvimbo? Ruvimbo akanga atokura, yanga yatomhandara chaiyo, ende anga ane 16 years Ruvimbo. Anga form 3 Ruvimbo ndiye mwana anga achitochengeta vamwe vana. Ndiye mwana anga achichengeta mudiki, anove ndiye wababa mudiki. Ndiye wanga achitochengeta, kugezesa, kuona kuti mwana uyu ari kurwara here, ageza here, adya here, vana vese vageza here, pane ari kurwara here. Zvese izvozvo zvaionekwa kubvira naivo baba vacho futi, kuti baba vavo vachirwa here, vabikirwa here. Zvese izvozvo ndiye aiona pamba. Nekuda kwekuti imimi muri kumushando, munoshanda basa rei, uye sei makasarudza kuti vana vakanga vachisara vari kunzvimbo ishi, imi muri kubasa? Nyaya yakaita kuti inini ndisimuke. Inini ndinoshanda basa remumba, ndo basa randinoshanda. Chakaita kuti inini ndisimuke ndiuye kuno kubasa, indau yekuti baba vacho vakanga vasingashandi. Baba vacho vaiti vakaenda pabasa apo 2 days 3 days vosiya, havachada kudzoka kumba vogara. Ndobvunza kuti ko naimi tichararama sei, vana vangaende kuchikoro here kana zvichimira zvakadai. Inini murume akanga asingandipindure zvitsveni, aingoti ini basa racho handicharida, zvazodai. Saka inini ndakabva ndangoona kuti inini zviri nani inini ndochisimuka, nekuti zvakadaro ndiri pamba ipapo ndaingoita mabasa.
muvanhu ndaingotsvaga mabasa ndichingoita ndichingodii ndashedzwa pano ndonoita ndichidii. Saka ndakazobva ndazozviona kuti zvitori nani ndichitsvaga basa rekuti ndinogara nzvimbo 1. Ndikati ndokubva ndawirirana naye ndikati shamwari nyaya yapo ndeyekuti inini ndakutotsvaga basa kuti ndisimuke pano ndiende kubasa ndishandire vana iwe nevana. Zvadaro murume akabvuma akati aiwa hapana chakaipa, endai henyu munodi munoshanda vana ndinongosara navo. Takawirirana mune zvakanaka mushe hapana kana zvekupokana kana kudii. Ndikatosimuka ndikatouya kuno kubasa, ndawana basa ndikasimuka ndikauya ndatsvagirwa nevamwe vandaiudza ndobva ndatotsvagirwa ndobva ndatouya kuno kubasa ndakutoshanda mushe pasina kana problem ndichitoti ndikahora pay yangu ndinotosimuka nayo yakakwana sezvairi ndoenda kumba. Ndonosvika kumba ikoko ndosvika ndosvika kuti baba mwana mari yandahora ndei mumba muno muri kudiwa zvichii, muri kudiwa zvakati totosimuka naivo ndopinda munhingini mutauni. Ndaigona kusatenga kana mandenge ndiri kwandiri ndichishanda ikoko ndaenda notengera ikoko kuChegutu ndonopinda mutauni naivo muChegutu. Iwo apa inini apa nhonga ndimi munoziva zvinodiwa mumba ndovoenda vononhonga zvinodiwa mumba zvii vonhonga saga iri hupfu ndosiya ndatenga mamwe 50 kg chaiyo ndosiya ndatenga ndoisara ndovapa ndoti chisara ine vana inini svondo ndosimuka ndodzokera kubasa kudaro but within 1 week 2 weeks wainzwa kuti hamusisina kana chinhu. Zvinhu zvezvo vaitotora zvinhu zvacho izvozvo vachiendesa kumagirlfriend avo. Zvinhu zvacho zvanenge ndati ndezvevana izvozvo zvaitorwa zvoendeswa kumagirlfriend but zvese izvozvo ndakanga ndisingabvunze kuti zvafamba sei kana zvazodii. Kwana tete ikoko ndaitoenda kwana tete ikoko ndichitonovaudza tete ndonyaya magariro andinoita nani nehanzvadzi yenyu. Onai magariro andinoita zvinoita here kuti ndavatengera chikafu kuti vagare pano nevana vanotora chikafu checho vachibuda nacho. Ini handiziva kwavanoenda nekuti handizvitsvage handisida kana kuzvitsvaga kuti vanoenda kupi kana zvinozodii. Inini ndiringe cheda ngoti vana vagare zvakanaka ivo varipo vachiona kuti vana vari kurwara here chii zvakamira sei. Tete vondipindura kuti ivavo tete vamwe chete vavo vaitondipindura kuti isusu zvekutotibata zvekuti sei asiri kutsvaga basa ndivo vachitonikamfota but ndakabva ndatoshaya kuziva kuti mweya hwaivo vakandifungira mwana anove ndiye mwana vaituma futi kumba kwavo ikoko vaimutuma futi kumba kwavo ikoko kumba kwacho ikoko achishandira futi vamwe vana varipo pamba. Ndofunga kunonzi kuAfroChine kunoitwa zvekunhonga simbi idzi dzichiendeswa kuAfroChine dzichinotengeswa. Mwana wangu anonzi Ruvimbo weekend yega aitoenda kunonhonga simbi, aizadza simbi dzake otora unotengesa atengesa. Haana chimwe chinhu chaaitenga ninganyepe kuti aitenga chimwe chinhu kana zepi chairo aigona kutengera kana mudiki wezepi but iye aikwanisa kutenga muriwo pamari yawo ana iyoyo aigona kutenga muriwo kana kuti aigona kuti hembe pavauya madhaisa vari kutengesa anonhongera mwana wega t-shirt iwo nhonga yake t-shirt zvanga zvisingaite even inini chai ndinotoone zvimwe zvinhu zvandakatengerwa naRuvimbo nemari yake yekuzvishandira. Ndinotoone zvimwe zvandakatozoramba ndikati handichazvida nezvandakaona izvi zvakandirwadza zvikandishungurudza zvekuti ndakasvika pakutora zvinhu izvozvo ndikapa vanhu ndikati torai henyu zvinhu zvandichazvida zvanga zvatengwa naRuvimbo nemari yake yekunhonga simbi. Kwemimi ukama hwenyu natete tanzwa muchiti kuti ndaitoshiya kuti vakandifungirei. Ukama hwenyu natete hwanga hwakamira sei? Ruvimbo iyeye mungati here mimi makaona kuti vakanga vamugamuchira mumusha mavo? Ukama hwangu natete nikirini murume wangu iye hanzvadzi yake amai veuyu tete naamai vemurume wangu mukoma nemunin'ina vakasiyirana. Saka nditete amai vemurume wangu vakashaya. Ava ndivo amai vasara ndivo varipo saka ndivo amai vake saka ndivo vandaingotora kuti ndivo amwene vangu ndivo ana atete vangu. Iye akazvarwa ari 1 mumba mavo ndoukama hwangu navo. Mainyatsowirirana here natete uye pamakanga muripo imimi maienda kumba kwaigara vana musi wechingani muchizodzoka kubasa musi wechingani? Inini ndaienda kumba musi weFriday saizvozvo izvi ndaienda Friday manheru kuma4 ndaipedza basa na4 ndoenda ndonorara. Saturday ndomuka ndiriko, Sunday ndomuka ndiriko, Sunday kuma 3 ndopandosimuka kubva kuChegutu ndakudzokera kuenda kubasa. Nguva yamunenge muripo iyoyo mune here zvekuti mungati mimi andina chandakaona chakashata nemagariro atete kana kuti relationship yatete nemwana wenyu mimi wamakanga mauya naye mumusha mavo? Andina mboona chakaipa kuna natete kana chandakaona kana kuti nditi ndine chandakaona hapana. Tete kazhinji kachone vanga vasingagariko
tete vaigara kuSouth ndiko vanogara kazhinji kacho. Saka pandakavaona ini tete ndakanga ndine nguva ndifunga ndingangoti kuita vana vese 3 vandakaita nemurume uyu ndakanga ndisati ndaona tete vangu vainge vari kuSouth Africa ende uyezve ndanga ndisati ndakugara kwavaigara uko. Saka tete pavakazouya ndopandakazoonana natete. Ndaonana natete tikafarirana zvekuti natete ini vakanga vasati vandiziva, vana chaivo vakanga vasati vavaziva, asi tete vakauya vakaita rudo zvekuti panguva yavandakasangana navo tete vakandiigira Zambia vasati vandiona vakati makoti Zambia. Ndikatambira Zambia iroro. Tete maita basa svika ndafara nekukuona. Ndikati aiwa neniwo tete ndafara. Vakabva vaigira vana hembe. Naiyeyi wangu akaigirwa madress vakati ndanga ndisina kuziva kuti kune mumwe mwana musikana akadai. Nemumwe mwana musikana wemurume wangu wandaichengeta futi pamba ipapo. Murume wangu akaenda kunotora mumwe mwana wake womumwe mukadzi. Akauya naye pamba apa ndaimuchengeta ndini achienda kuchikoro ndini zvese ndini. Akagara ipapo akati andakuziva kuti kune vamwe vana variko vasikana vahombe vakadai. Andambozviziva. Saka regai ndichibvisa hembe dzangu. Pane hembe dzangu dzandandinadzo ndipe vana. Vakatotora hembe dzo vakavapa vana ava hembe. Ndikafarira izvozvo chaizvo ndikati tete maita basa zvekuti maita basa tete. Zvechokwadiwo vana vakapfeka hembe dzatete. Vakasarudza hembe, vakasarudza bhutsu, vakasarudza chii, vakapa vana vabva kuSouth Africa tete. Andambona pane chakati tete vanga vachitoshedza vana vachitoya navo. Uyai ndikugadzire musoro, uenda unogadzirwa musoro pama weekends pama holiday, unogadzirwa musoro. Uyai munditsvairire, vachitoenda zvechokwadi, vachinotsvaira vachidi. But handina kuziva kana nanhasi handisi kunyatsogutsikana kuti ndizvo here zvavakaita, chokwadi here ndizvo zvavakaita. Mwana wangu handichamuona zvachose here chokwadi. Inyaya iri kundishungurudza. Nanhasi chero pandinoshanda pacho ndinonyatsofugisisa kuti zvakaitika zvechiwa. Ndine nguva yandinombosvika pakuchema, ndigoita nguva yekuti ndinochema zvokuti ndotadza kana kushanda, ndichifunga kuti ko Mwari makandifungirei, mwana uyu ndiye aifanira kunge izvozvi kutaura kunoku ndiye anofanira kunge ane vamwe vana. But vana vangu zvinezvi vakaita kugovanwa kuita kugovanwa vana kuti ndichiziva chepo pandinonyatsoenda pane vana chepo kuti apa pasisina. Ndakagumirwa vedu weZimbabwe, ndakagumirwa kusvika pakupedzisira. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro penyaya yakabata vanhu vazhinji muno muZimbabwe yerufu rwaVimbo. Imi muri kuti murume wenyuyo makanga musina kuona chakashata natete panga pasina, asi nhasi uno tiri kutaura nyaya yevanhu ava kuti ndo mwana wenyu akafira mumaoko avo. Makazowana here chero mukana wekuzotaura navo, kungava kukoti chero kungowanawo mukana wekuti mutaure navo kubvunza kuti ko zvakafamba sei, makandifungirei? Handina mbobvira ndakawaniswa mukana wokuti nditaure navo kana kuwana. Ndakamboedza kutaura, ndofunga kana sekuru vangu chaivo ndakavaudza ndikati sekuru ndiri kukumbira kuti mundikumbirire kupolisi. Panguva yandakanzwa kuti vari kupapolisi paSelusi, ndikati ndiende ndimbonyatsobvunzisisa murume wandaigara naye, ndiye wandoda kunyatsoti ndinzwisise, because ndiye aifanira kunge akashiudha mwana nekuti ndiye aigara nemwana. Ko chiko mweya wakamupinda kusvika aponde mwana kusvika afa kudai. Ndikuda kuti mundipewo mukana wekuti ndinotaura naye, asi hapana mukana wandakapiwa kuti nditaure naye, hapana kana mukana wandakapiwa kuti nditaure naye. But nhasi uno vanonzi vakabudiswa mumabheo, vakunze vese, hapana kana ari mukati. Handizivi kuti ndiwo mutemo wacho here wokuti munhu aponda mwana hachawanika zvachose, asi vanhu vakatobuda nenguva diki iyoyo, vakatobudiswa kudhara. Ndiwo here mutemo wacho uriko muno. Ndozviziva kuti mutemo urimo wokuti munhu akasungwa anobhadhara bheo ogotongerwa ari kunze uriko. But uyu ini nangu hauna, handina kufarira mutemo iwoyo. Mutemo iwoyo handina kufarira. Of which pamusoro pazvo vari kundishungurudza pafoni pangu, vachitaura vachindifonera nemanhamba akasiyana. Handichaziva kwokufambira nekuda kwokuti pamwe vari kutsvaga inini kuti vachiponda futi inini kuti nyaya ibva yapera, zviva zvatorova, hapasina mumwe achasimudza nyaya. Vari kukufonera ava ndianani? Ari kundifonera ndiye murume, ndiye ari kundifonera. Ari kundifonera nemanhamba akasiyana, ndo ari kundifonera nawo. Anenge achitii? Paari kukufonera achitaura, ari kutaura nyaya dzei? Ari kuti kudii? Afona maziya kuti ndiye pane here kana paakambokumbira ruregerero kana kuti paakakumbira ruregerero hapana,
kana 1 even chaipo pandakatanga kufirwa chaipo pandakatanga kusvika mwana achinzi ari mumba ana kana kutomboya kana padhuze pangu kana ivo amwene vangu chaivo kana kuya padhuze pangu kuti muroora sorry zvakaitika ndazviona izvi muroora asi ndinokumbira ruregerero sorry muroora ndazviona zvaitika asi zvinhu zvaive pamba pavo murume wangu chaiye aiva akamira pamberi pangu asi haana kusvika akatakurwa nemapurisa akaenda haana kana kutombobvira auya pandiri charo paipapa paari kufona pacho nemanhamba ake akasiyana siyana haana kana sorry yaanayo anongofona chine ndiri kukumbira kuti mundiudze kune vana ndoda kuti ndikupe mari yechikoro vana vari kuenda kuchikoro here ndoda kuti ndizive kuti vana vari kuenda kuchikoro here ndoda kutoresa vana mabhethi nekuti vana vanga vasina mabhethi saka ndoda kuti nditorese vana mabhethi ndo zvinhu chete zvaanenge achingutaura pafoni pangu izvozvo uri kupi achindibvunza uri kupi uri papi pacho ndiuye ipapo handizive kuti chinangwa chake chachei chekunditsvaga pandiri ndechei vanhu vakabuda inini chaiya ndakumbozviziva ini kuti vanhu vabuda ndakatozozviziva through nekundifonera ndokwandakazviziva ini handinamboziva kuti vanhu vabuda kujeri handina kana kumvera ndakaudzwa kunzi vanhu vabuda kujeri. Tinoona kuti kana munhu asungwa vanenge vachiendeswa kukoti vachitongwa kuzosvika vazonzi vaenda kunoaplya bail. Imimi hamunawo here pamakamboendawo musi wavakanga vari kukoti muchinonzwa kunzi vari kunzi kudii uye ivo vaipindura vachiti kudii? Hapana kana pandakatombobvira ndakafonerwa kunzi vanhu vaiva kuzoya koti zvakuzodii ndaingoudzwa kunzi vanhu vaiva vari kuya koti vari kungoya chete kuzonyoresa madays ekuremand chete saka imimi hamusi kutombodiwa kuno ndozvandaingoudzwa chete izvozvo. Hapana pandaimboudzwa kunzi uyai musangane navo hapana pandaidzwa asi vanhu vevanhu vanoyo ndivo vakauraya vaitoenda kukoti vaitoenda taitozozvinzwa kunzi kukoti vanga variko kukoti vanga variko pese paitonzi vari kuya koti vanenge variko. Saka zvinhu zviri kundishungurudza mhuri yeZimbabwe zvinhu zviri kundishungurudza kuti kana pane anoziva kwokuti ndiendewo ngaauye kuinbox kwangu andibatewo andiudzewo kuti endewo kwakati ufambewo wakadai so nekuda kwekuti pamwe kushaya kwangu mari handinawo mari here kana kuti handinawo ari kundimiririra pamwe ndizvo zvazviri kuitwa here izvi kana kuti ivo vane zvavari kuita handizivi kuti vane zvavari kuita zvipi ezvinezvi ndikunzwa kuti vari kufamba kwakawanda wanda vari kupinda makawanda mung'anga umo haikuona kutaura vari kufamba mung'anga umo ndiri kuzvinzwa zvese izvozvo kuti vari kufamba mung'anga umo. Saka inini ndochidiiwo inini ndine mwana akafa akatorova kamwana nyaya yangu yongodzi tsiku iri kutsikwa sei kuti ndoda kuti nyaya yangu ibude pachena nyaya yangu ngaibude pachena nekuda kwokuti uyu mwana kakafa haachadzoka zvachose ava vakutofema vakutodya sadza kumba vachifamba vachiita zvavanoda vachindishungurudza inini vari kundishungurudzirei ndochidii inini ndoti ndikuda kushandira vana vacho vakasiya iyeyo akauraya ndivo vandiri kushandira saka ndochidii inini mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo ipapo ndibatsirei ndatambudzika ndashungurudzika. Kubuda kwavakaita vapiwa bail vakadzokera here kunzvimbo yehalfway uko kwavakaurayira mwana kana kuti hamusi kuziva kuti vari kupi? Hongu vakatodzokera ikoko nekuti pane munhu akatovaona akasangana nemurume wandaigara nayo akasangana naye muChegutu mutauni achitofamba achidii but munhu iyeye akatomuona munhu iyeye avakatotarisana munhu iyeye akabva atoziva kuti munhu yari muno muChegutu nekuti kuChegutu kune hama dzake dziriko muno maharare macho dzirimo hama dzake saka handinyatsoziva kuti ipapa ari papi kuChegutu here kana kuti muno maharare kana kuti kupi kana ikoko kumba nekuti izvozvizvi kutaura kuno kwandiri kuita hembe dzangu midziyo yangu zvii zvangu hembe dzemufi chaidzo dziri mumba mandakabva imomi imba ikoloja iyoyo ndomadzingori nanhasi azvisati zvabuda zvinhu izvozvo ndiri kutonzwa kutoti akatoenda akatonopinda mumba imomo akasvika hanzi akarongedza hembe dzake kana ndiziva kuti akatorei imomo handina chandiri kuziva iyi handina kana chandinoziva ndakatozoita kutonzwa kunzi akatoonekwa ari mumba achitotongedza hembe. Mataura imimi muchiti murume uyu ari kufona nenhamba dzakasiyana siyana pamuri kudaira ari kubva ataura here kuti ndiye kana kuti munozonzwa nematauriro kuti ndiye ari kutaura? Hongu ndinotonzwa kuti ndiye ari kutotaura because voice rake kandinotoriziva inini kuti voice ane nguva yaanoda kunoti chinji ada kuchinja voice kuda kundivhara inini kuti ndisanzwe kuti ivoice rake but ndiri kutonzwa kuti ivoice rake iroro riri kutotaura nemanhamba ake ari kuchinja iwayo but inini chinhu chandinoda kuti ndizivewo kuti pamutemo kuti ndizvo here zvekuti kana munhu asungwa akaenda kunze anotanga futi kutaura nevanhu ivavo ndiwo here mutemo wacho uriko
wekuti munhu anotanga kutaura nemunhu waaitira mhosva iyeye otanga kumutaudza achimufonera pafoni pake achidi sezvavari kundiita izvi. Handizive kuti ndiwo mutemo wacho here uriko iwoyo. Postmortem yaRuvimbo muchiudzwa imimi yakataura kuti kudii, uye postmortem iyoyo postmortem yaRuvimbo muchiudzwa mwana akanzi afa nei? Postmortem yaRuvimbo yakataurwa kunzi mwana afa nekurohwa. Vachitsanangura mhikiri chiremba vacho vakati mwana afa nekurohwa, brain dzake dzakanosanganiswa hanzi neropa here kudii, kurohwa kwaitwa, kuvhiringika kwese kwaita kuti iri apa mari, iri apa mari, iri apa, brain dzake dzanga dzatovhiringidzwa. Plus mwana uya akanopindwa nechando zvakanyanyisa mumiri wake, neshamhu dzairova mumiri wake, plus kudirwa mvura kwaita, vachiti vakamurova vomudira mvura nechando chese chaita kunzecho. Zvese izvozvo chiremba vakataura zvese izvozvo, postmortem yakabuda pachena. Zvichireva kuti umbowo hwekuti vanhu ava ndivo chaivo vatora upenyu hwaRuvimbo huripo umbowo, ende postmortem yakabudisa umbowo ihwo chaivo kuti vanhu ava ndivo vatouraya mwana. Mai Ruvimbo, chii chamuri kuda kutaura? Tinoziva kuti kunyangwe ivo vakapara mhosva iyi vanokwanisa kunge vari kutoona chirongwa chino. Zvamungade kutaura kwavari? Inini chandingade kutaura kwavari ndechekuti ivo vangafare havo vari kunze vachiita zvavari kuita nezvavari kuita, vachienda kwese kwavari kuenda, kwese kwavari kuenda, tinenge tichikunzwa kwese kwamunenge muchienda. Asi uyu mwana kungofa kuti fi, zvekuti imimi muchafara kuti kudii. Ngavaite stereke zvavari kuita izvozvo, asi tinenge tichazozviona magumo azvo. Ngavaite zvavari kuita izvozvo, kwese kwavari kuenda vari kudii, kwese tiri kukuona kwavari kuenda kwese. But uyu mwana haangofa kungofiririra kungofa, hazviiti. Tichiuya pano mataura kuti hamusi kufara kuti vanhu ava vakanzi vabude panze, beu havana kugara nguva vari muchitokisi imomo. Chii chamuri kuda kutaura imimi kune vemutemo, kuti vanoita zvemitemo muZimbabwe? Inini chinhu chandinoda kutaura muno muZimbabwe kune vemutemo, ndoda kuti vandibatsirewo kuti chokwadi here mwana uyu akafa achishungurudzwa, zvekushungurudzwa zve vachimurova usiku hwese vachirova mwana. But ezvino izvo ava vakunze havana kana chimwe chete chavakaitwa kana chii. Inini vemutemo ndiri kukumbirawo kuti vanhu ava vashungurudzwewo sekushungurudza kwavakaita mwana wangu, sekushungurudza kwavakaita. Ndiri kurwadziwa vanhu veZimbabwe, ndiri kurwadziwa nenyaya yemwana wangu anove ndiye mwana anga achifanira kuchengeta vamwe vana ava. Inini ndichishandira vana ivava zviri kundibata kuti chokwadi here nguva diki iyoyo vatokunze kudara vari kutofamba vachidii, asi haangofa zvike mahara. Vemutemo ndibatsirei.